communication yevanhu vanotodanana. Rekanipa ndipataure chikazi. Nekuti pane imwe tsamba inoti munamato wesakarurama unonyangadza Jehovha. Oh. Roto sakarurama anonamata. Kuita munamato prayer. But kudenga unongosvika uri chinyangadzo kwete self-quest. Kureva kuti prayer is meant for those who are already in relationship. Kukurukura. Prayer is communication, is dialogue. Akusi kucheterana kuti mumwe are right. Assurance yekuti ndikutonamata Mwari wacho ari right. Prayer akusi kuti dai Mwari achinja aita zvakadai. God will never change. Men must change to follow the works of God or the word of God. Iri yedu itemberi ya Jehovah. Saka tine vanhu vari kugona tsika dzacho. Kupanopa kuimba anoimba, kunzwisa anonzwisisa. Hausati wasangana nemunhu iro iwewe. Wekuti akakubatsira unotomubvunza kuti saka munopinda ipi? Otokuti handina mati. Anenge aita zvokuti anofanira kunge achipinda somewhere. But haapinde. Kureva kuti tsika dzacho kune vanogona kutodzikwanisa dzekuchechi. But he is not yet a believer. But he can behave as if he is one. Peter muridzi webhoti akatomborikumbirwa bhoti rori naJesu. But pane musi waakakumbira kubudawo mubhoti kuti afambe pamvura. Kureva kuti kune imwe level yeprayer iyi maringe maonero aunoitawo Mwari wako mukuita kwake. Hapana pakambotsvaya Peter asati amboona Jesu kuti akadambofamba. Hahana. Kureva kuti imwe prayer life inolimitwa nemaziviro aunoitawo Mwari wacho waunonamata. Unozomukumbira sei kufamba pamvura iwe uchingomuziva achikukumbira bhoti? Kusvika iye ambofambawo ndopaunoti takuitawo maprayer request ekufamba. Problem yedu, we play with words. We don't pray the word. Let me explain. Prayer hakusi kutamba nemashoko. Prayer kutaura shoko. Mwari muranda weshoko rake. Zvinoreva kudai so. Mwari vari pachigaro chavo vakatuma shoko ravo haridzokere kwavari risina kuzadzikisa chavakaritumira. Right? Chatinacho kuno chakatumwa Theopas is the word of God. So the God is on the throne. Kuno kutine word. Shoko rinofanirwa kudzoka kuna Mwari kana razadzikisa charakatumira. Saka munhu ari kuno akatanga kutumirawo mashoko yatoera nokuti ari kuno akatumirawo chi